And it came to pass when the king heard the words of the woman that he rent his clothes and he passed by upon the wall. And the people looked, and behold, he had sackcloth within upon his flesh. Then he said, God, do so more also to me, if the head of Elisha, the son of Shaphat, shall stand on him this day. But Elisha sat in his house, and the elder sat with him, and the king set a man from before him. But as the message came to him, and he said to the elders, see how this son of a murderer has sent to take away my head. Look, when the messenger cometh, shut the door. And behold, him fast the door. Is not the sound of the master's feet behind him? And while he talked with him, behold, the messenger came down unto him and said, behold, this evil is one of the Lord. What should I wait for the Lord any longer? Verse number 1, chapter number 7. Then Elijah said, hear ye the word of the Lord. Thus says the Lord, tomorrow by this time shall a measure of fine flour be sold of a shekel, and the 2 measures of barley for a shekel in the gate of Samaria. Marivaropa fadze kuverengwa kweshoko raho. Dataura ndikati tulikuda kunamata ndichaparidza. Nyangwe variko overflow ndoda kuti munamata neni nekuti handichauya ikoko. We want to pray and we want to pray. Pandaverenga Bible soko rama rinoti muguta reSamaria ndokuita nzara. Muguta meSamaria maita nzara. Ukatanga nayo kwayakatangira. Unonzwa kuti makaita nzara zvokuti vanhu vakadyanana. Bible roti vanhu vachidyanana kunoita vakadzi vairi. Vanoti ngatidyei vana vedu. Bible rinoti musi wekutanga. Wako mangwana tozodyawo wangu buku yangu hamene kuti yako inoti chii asi yangu ndinoverenga inoti ndokudya mwana wekutanga Bhaibheri rinoti vakamugarira vakamudya vakamupedza asi Bhaibheri rinoti rava zuva reteni yemukadzi wechipiri kuti wake adyiwewo ndopaunonzwa Bhaibheri richiti uyo anoramba newake oenda onomuviga. Shuma
zvino chakakosha kudarika mapurisa hapana mamwe vanhu vakakosha kudarika mapurisa hapana ari kundibata pana chinonzi mambo achinzwa nyaya chaanotanga kufunga muprofita ari muguta. I don't know if I'm talking to someone ndamambana understand yakuti pane zvimwe zvino zvisingaitike muguta kana maprofita aripo ndine munhu here pano amen aitengeswe ndidaira amen ndiparidze ndine munhu here auya pano amen aibhatariswe ndidaira amen ndiparidze pane zvinoda maprofita amash enda mautuma ndianda ramasha zvinonzi mangwana mangwana mwari ngavandirange kana tikamuka musoro waelisha uripo hapana ari kundibata para zvinonzi namambo kuna zvisingatenderwe kuwanikwa muguta maprofita aripo divhosi haitenderwe maprofita aripo urofa hautenderwe maprofita aripo ungomwa hautenderwe maprofita ndoparidza here pana pane zvisingatenderwe kana maprofita aripo aya vakatuma kata paranesa haitenderwe kana maprofita aripo kutyana namuguta hakutenderwe kana maprofita aripo kufamba netsoka hakutenderwe kana maprofita aripo kusamwa nemurume ndoparidza here ndoparidza here kutsingwa basa hakutenderwe maprofita aya vakatama dera amen satana poekani gaya vashatama dera vashitamauta nauya kuzoudza matimori emunyika yezimbabwe hautenderwe iwe kubatwa neHIV maprofita aripo nauya kuzoudza uroi wemuna muharare haushaye basa iwe maprofita aripo pane zvisingatende yokatoka makutupa pane zvisingatenderwe maprofita aripo zvikanzi nama mangwana mangwana tiri palive here amen vachangoziva kuti kune mukadzi anopenga because izvi zvishangu izvi ndohwakuda kuzvibvisa zvikanzi nama zvikanzi nama zvikanzi namambo mangwana kumuka vana vemusamariya vasina kuroorwa Elisha ngafi vana vemusamariya vasina motokari Elisha ngafi vana vemusamariya vasiri kuvarume Elisha ngafi zvikanzi namambo mwari ngavanditonge ndika Elisha akamuka ari mupenyu ndisina kumuuraya hapana ari kundibata ndopanoti nebhaibheri shoko rinosvika kuna Elisha zvikanzi zvanzi namambo musoro wako wapa dhimandi kana vana vasina kuroorwa musoro wako wapa dhimandi vana kana vasina motoka musoro yavoshatapa musoro wako wapa dhimandi ndoparidza here ndoparidza here ndoparidza here semuprofita hamena zvandiri kunzwa unoziya here
rejection iri pauri inoti kuadzisa asemu profita ndau yakubasa tatefa iselaya ndau yakubasa Zimbabwe unonyepa iwe ndau yakubasa isatanizimu munonyepa ime ndau yakubasa vemachuzu munonyepa zinoti kuadzisa izvi. Zvinonzi ndokutaura nevakuru veguta nemaereta akati pindai mumba muvhare dhoo hapana ari kundibata pindai mumba motsigira dhoo imi makabata dhoo ini ndichiprofita imi makatsigira dhoo kuti machinda amambo asapinde ini ndichiprofita zvinonzi machinda ndokuenda padhoo ndokunotsigira dhoo hapana ari kundibata hapana ari kundibata vakavhara padhoo kuti machinda amambo asauye elisha ndakutanga kuprofita hapana ari kundibata pana pana ari kutsigira dhoo here tiprofite vanhu vaone mabasa pana ari kutsigira dhoo here tiprofite vanhu vaende kudzimba pana ari kupikira dhoo here tiprofite vafundisi vapinde mumastadium pana akatsigira dhoo here tiprofite nyika ishanduke pana ari kundibata zvinonzi vari padhoo elisha ndakuprofita akati mangwana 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 sangu wadzino ukuta fulawa akati kunyange mawindo edenga akavhure zvamataura zvasvipfe zvakaite elisha akati handiprofita zvekunyepa mwana wamai elisha akati handiprofite nhema akati zvichaitika asi hunga zvityi kubva itanga dov ndaane vanhu 2400 vandakachatisa masingle mother ainzi havachati ainzi hakuna kwavanoenda simudza maoko ndiregedzere nyasha dzekupinda mumuchato kuna mbuya vari kuti hazviite mbuya muchazviona asi hamungazvidya imi tete muchazviona asi hamungazvidya imi baba mukuru muchazviona asi hamungazvidya ndiri kuregedzera nyasha dzevanasikana vacharooreka ndiri kuregedzera nyasha dzevanasikana vachapinda mudzimba ndiri kuregedzera nyasha dzevanasikana vachachatira mundeke ndiri kuregedzera nyasha tamuchira nyasha tamuchira nyasha tamuchira nyasha tamuchira nyasha tamuchira nyasha tamuchira nyasha vakachacha vakaroorwa vaine 50 years uruma ine 56 unochata mwana wamai unororeka mwana wamai hatirambe takagara munhanga tikagara tinofa tikaenda tinofa zviri nani tiende aripo here ari kutenderana neni pamusangano uno gore rakauya prophetess kwavoice of grace vanasikana 7 vakagamuchira michato ndiri kutovaona 7 ivavo vari kutoigamuchira ndiri kuona 7 ivavo vari kurangarirwa nedenga ndiri kuona 7 ivavo vari kurangarirwa nedenga kama risifita kama risifita wanu yindamuona akamuchira muchato tuyo ndamuona akamuchira muchato kuna vari kugamuchira triu yandamuona zvanzi namwari 7 pane maringa akuya pane michato yakuya parisi ndauda kutona basi umwe agamuchira ndamuona ch
chembera dzinororwa ndakaenda pawakaroora naive 15 years ve 50 years vachinzi you may kiss the bride ndikati aika kainga mwari mune mashura mama vakatotsunzunyura ne 50 years idzo vakaimirira kiss the devil is in trouble era vakatsuya mahaya in the name of Jesus. Sokora mwari ukaverenga Isaiah. You know, so is my word that comes out of my mouth. It will not retain me voice without accomplishing that which I have sent it to accomplish. Shari out Elisha arirekedzera. Vemuguta varishora. Nyambisurwa pagete. Pane varume vakanga vasina zvikunwe. Pane varume vakaita zvokutamba vane mateya vanochata. Ukaita zvekutamba vasina mazino vanochata. Ndine munhera uya kuchechi. Ukaita zvekutamba vane manga anomara baba kumusana vanochata. Zvinoti vaive muguta vakashora shoko ramambo. Asi varume vaive kunze kweguta vakanga vaine maperembudzi ndobva vamharwa naro. Zvikanzi zvitotore izvi. Usafunga kuti varume vane maperembudzi. It was their own decision. That was not their own decision. It was the word of God. Unotwa mwana kuti heaven and earth will pass away, but my way. Asishoko rangu. Wanzi rareketserwa. Wanzi rataurwa. Whether varoi vari kuda kana kuti havasi kuda kana usiri muroi boita amen in the power. Whether varoi vari kuda kana kuti havasi kuda as long as shoko rataurika rinotosadzikiswa. Chinonzi shoko ndokutengerera guta rese richishayanga mhanye nechiprofita nechiprofita inotoda kuita wage warfare. Unonzwa Paulo achipa instruction kuna Timothy anoti Timothy my son, according to the prophets that you have received, I want you to watch warfare. Kana iri nhau yeprofet inotoda ane nharo nayo. Kana iri nhau yeprofet inotoda hondo yanda kuti tora zvauri kudai haisiye kutora relax. Inoda hondo ndakuna vakagarira kuti zvisaitike. Kuna vakagarira kuti vazvitore. Kuna inoda hondo. Shoreka vanga vakadzingwa muguta handiti hauti tikuda kunamata handisi kuparidza tikuda kunamata ndopanonzi varume vakangonzwa mavari vakadii kuzvinzwa shoko risati raregedzera vakazongozvinzwa mavari vakungoti asi pano takambogarireiko chezve kuno mumwe munhu pandiri kutoparidza pana ari kufanira kuzvionzwa kuti asisainzisa ndarorwa asi wombotarisa kuchenoko wakaita wivhiwa wakarukwa musoro wonyatsozvitarisa unya zvinonzi shoko richisvika wakatanga kubvunza mubvunzo umwe akawanda asi sei tisati tasumuka sei sei tasarudza kufira pana ndinofunga previous days vaitombofunga mazano ekuti todzokera sei muguta asi shoko rareketzerwa unonzwa ruma achiti kuguta hatichadzokeri kumashure hatichadzokeri hapana ari kundibata pana vakati asi sei takagara pana ndopa anoti varume handei tikagara pano tinofa tikaenda tinofa asi zviri nani tiende ndopa anoti nebhaibheri varume havanosimuka. I don't know if I'm talking to someone. Varume vanosimuka vamwe vakanga vasina zvikuru vamwe vakanga vasina nzeve vamwe vakanga vasina maoko aleprosi pamazuva iwayo yaisatenderwa kugara muguta aive neleprosi aitonzi ane chivi. It was a resembling of sin aiiswa kunze kwevamwe. Varume vakati varume kunyange nezvivi zvedu ngatisumukei tiende ndopa vanonzi vanosimuka. Pavanosimuka varume ukaverenga yako bhuku nekuti yangu ine zvayakandudza inoti vachisimuka denga rinopindira. Pano mumwe mwanasikana akusimuka pane rimwe jaya raakusimuka asi ndauya neashuwarenzi kusimuka kwako denga.
kusumuka kwako. My angels are dropping deep. Kusumuka kwako. The heavens are opening. Kusumuka kwako. Watuma wako kwira nekutika. Chinoti denga rino pindira. Nekuti piperi rinota. Waive kukempi eva vengi. Umanunzu warusha. Patukuru wa prayer pane rimwe ruzha runonzi kwa maipasa zvinonzi vanodya ruzha. Three kinds of noise: the noise of horses, the chariots, and the host of heaven. Three types of noise. Takonzi kwa varume vane maperembudza pavakasumuka pane ruzha rwemuchato wako rukufanira kusvika kuusumba marambapo. Pane ruzha rwekoling yako rurikufanira kusvika kuNigeria. Pane ruzha. Ndaitaura nevanhu, ndaitaura nevanhu ndichiti pataka approach ofisi ya Bishop Tito Dangan William, vakati zvona apostle tingatadze kuuya nekuti schedule iri busy, asi ruzha romukadzi uru tiri kurwunzwa. Pane ruzha. Pane ruzha. Pane ruzha. Pane ruzha. Pane rundinzwe. Ramba taenda kuofisi yamu anonzi Jerry S. Apostle Jerry S. A prayer machine. A prayer abuzota from Nigeria. Ndova tarainga. She can say, prophetess, I have the edge of your noise. Muna November, I am coming. Apana rundinzwe mana. Apana rundinzwe mana. Tirikuda ruzha runosvika kuchivhu. Tirikuda ruzha runosvika kuReserve Bank. Tirikuda ruzha. Patakaenda kunovhura visa card yavo toona kuna mata. Ndichisvika paporoto CPZ, ndichisvika ipapo kumwe mukadzi nobva andiona nobva andimhanyira akati, prophetess, tinokuziyai, hamumire muraini, uyai kuno kunogadzikwa. Ndobva ndaendeswa kuofisi dzevakuru zema millionaire. Ndobva ndapuwa sofa neti ndichibvunzwa madetails nechemuya. Ndikati baba angu nhiyawe, dai maiziya kuti kana senda handina. Pane ruzha. Pane ruzha. Pane ruzha. Pane. Three kinds of noise. Wadedere kuna mai. Wadedere. Because we know you, prophetess. Next time musa mire pakiyo ano ndikasvika kubhengi andimire pakiyo ndinopuwa tine zvimasikonzi nyangwe chida kutora $10 mwana wamudhara ndotanga ndamwati toda kunamatira ruzha ndati taa kunamata naye dhimoni ratodzingwa kare ndati taa kunamata naye demonstrational power yatoitwa kare tati taa kunamata naye tirikuda kunamata. Pane ruzha richakusvitsa kwa president. Pane ruzha richakusvitsa maofisi. Pane ruzha richasvika newe kuNigeria. Pane ruzha richasvika newe. Ndakanzi neumwe businessman, prophet, ndaona maposta enyu ekuti muri kuda kuuya kuUK. Ndikati aiwa ndakuuya svika ndaona posta. Ndikati aiwa svika nzi whether kuuya kana kusauya, I want to kuti muzodarika nepa company pangu. I want to have a meeting neni. Ndikutaura ku UK kuna businessman ada kuti a meeting neni achindipa mari dzake. Ruzha ruri ku UK ende ndiri muno muZimbabwe. Waradara kuna ma. Waradara kuna ma. Shikanzi ndakanzwa nezvenyu makahosta baba wangu apostle Osai. Ndikati ko Zimbabwe shikanzi eh. Shikanzi I want to host you. Ndikuda kuti mungosvika mungomoti muofisi mangu. I want to give you something. Chichimwe something changa ndipe zvangu ini mwana wekuZimbabwe kana isiri mari. Sumudza maoko, tiri kuda kuda mari. Sumudza maoko, toda kuna mari. Pane ruzha. Tiruda kuti my father, my father, let the noise of heaven carry my name internationally. Carry my name to open doors for me. My father, my father.
voice. Not all one of my. One of those voice that was yet in Ram, Russia, crying for your children, refusing to be comforted. What kind of a noise? What kind of a voice that she raised? A voice was yet in Rama. A voice. Kushikamari Mansua. Kuti Dera Rasheri. Dera Mufaroi. Dera Kakai. Iri voice. Dera Charambai. A voice. Emasha. Emasha.
Jesus. Mighty name. My God. They had three noise. Noise of chariots. Noise of horses. Noise of a great horse. Three kinds of noise. Tavakanswa. Varume vane maperembudzi. Vasimuka. I don't know if I'm talking to someone. And the Bible says, varengi vachinzwa. Vanosumuka vatanga kutiza. That's another prayer point that you don't know about here. But I want to make a declaration as you are raising your hands. I declare, may your noise be heard, Muzimbabwe. May your noise be heard. The noise of your triplets, the noise of your marriage, the noise of your promotion, the noise of your calling. Nilukuto declare, Nesta Rajesh, may your noise be heard. Inzwirakwa ngarinzwike. Nazera kuti kune vanhu vamwari vane makore vari muZimbabwe asi mazita ana kunzwika ndati unozera kuti kune vanhu vakuru vane makore vari munyika asi mazita ana kunzwika ndauya nenyasha zita rako ngarinzwikwe. May your voice be heard. May your doors open. I declare in the name of Jesus. I declare in the name of Jesus. Vai persoko ramari rinoti va two spies achishika kuJericho amukadzi anonzi rap anotanga kutaura navo anoti noise yamwari wenyu yakasvika munzeve dzedu ndine munhera uya kuchechi akati ruzha rwamwari wenyu takarunzwa how he divided the Red Sea zvakasvika kuno zvinonzi isu vanhu vemuJericho takarovanisa makumbo nekutya mhando yamwari wenyu simudzirwo yakaitwa tsvimbo naMozisi takainzwa medzerwo yakaitwa vaIjipita negungwa tsvuku Arab anoti zvakasvika kwatiri. I don't know if I'm talking to someone. I feel the anointing. Anoti mwari wenyu buritsiro yakaita mvura padombo kwatiri zvakasvika. Ndine munhera uya kuchechi anoti mwari wenyu I feel the anointing. Akadonetsa mana murenje anoti mbiri iyoyo kwatiri yakasvika. Do I have a church? I feel the anointing of the Holy Ghost. May they hear the acts of your God. May they hear the miracles of your God. May they hear what is about to do in your marriage. Anoti zvakasvika. Pane zvakunosvika. Pane zvakunosvika. Ndakasangana nevamwe minista. Vakanditi profetesi ndikati munondiziya. Zvikanzi ndiani asingakuziye. Pane zvakunoitwa naMwari. Simudza maoko ako. Zvikanzi munhu wese muJericho ari kukwata nezviri kuitwa naMwari wenyu. Munhu wese muJericho makumbo ari kurovana nezvatakanzwa. Chandinodira noishi iri kusvika kumusha kwako izvezvizvi kuti wapiwa muchato naprofetesi. Ruzha vari kutorunzwa kuti wapromotwa nedenga. Ruzha vari kutorunzwa vanoti takanzwa ruzha. I declare right now the anointing that will cause noise, may it come upon you right now. The anointing in Unza Rusha, Remoto Karikumbakwako, in Unza Rusha, Rema connection to Kumbakwako. I declare, may you receive that anointing in the name of our Lord Jesus. May you receive that anointing in the name of our Lord Jesus. Kamuchira Nyasha Itsozo. She knows that she come my tent. I am a shitama. And there are a shika mountain. Renaria Mauta Radabohai. Maika, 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 Maika,
gift of anointing. Anointing ya muna mato. Tunoda kui release right now. Anointing ya prayer. Yeah. Kuna five. I wa ten. Waduru kwa unabari kuna ongwa nayo. Right now. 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 Araba shata mahai. Rinderererererererebo. Urenariate. Aritari amautu. Urenariate rerebo. Urindari amautu rerebo. Riba shata rerebo. The anointing. Tora manoma, tora. Tora manoma. Dabuda kuto siya microphone ino. Matimona ati nguwa kari. Matimona ati luwana wakari. Chakura chumwe ya wende na chokumba. Chakura soto wende na yokumba. Chakura anointing wende na yokumba. Eraba shita maute. Kure nariyate rerebo. Ariba katariyate. A voice was yet. A voice was yet. Kuna arbuna miriri ratsinza rake. Voice rako richanchu hikwaiwe. Datu kuna arbuna miriri ratsinza rake. Your voice is gonna be heard. Ukamisa na amamu tsinza renyu. Ino tukwa kutitamiskwa. Ukamisa mfura ba tsinza rake. Ino tukwa kutitamiskwa. The voice. Rusha! Rusha! On social media, baga zarane rusha we makomete. Where are the Christians? Aripe ma Chris! Anaita noise kumutsa vakaf. Aripe ma Chris! Anaita noise kutsinga ya chaifi. Social media, yes, I am a comedian. Church, where are you? Where are you? Where are you, church? Where are the Persican? On a Fambachi Mutsavakaf. Where are the Persican? On a Fambachi Tama Crusades. Where are the Persican? On a Parita Fange. Where are the Anotewa rumeaka shitaza. Tinopeka matraus. Topari tafangeri. Warumeaka shitaza. Tinoisa ndefu te kondopi. Topari tafangeri. Waripi. Where are we? Where are we? Noise. Noise. Uripa, uripa. Uripa, uripa. She knows. But she pinned on my tent. Anona, icon. She's one of me, dear boy. Chakwichi, chira maropa fast. Apana rundi bata bana. Ameno, ameno, she would have quit when I'm married. You must cut her now. She knows I take a choco. Oh, na kune maropa fast. Ocha kunotuka Paul Rachit. Kune Ephesians 1:3. Praise be to God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with the spiritual blessing. I don't know if I'm talking to that. In the realms of the spirit. Anoti Waruma waitu wakachuka. Wona ikona. Shataisha ya mkutarekwe. Inga shiripana. Nena mwana katera anointi. Ya kutu ukachuka. Maririko. Ukachuka. Wanawaripo. Ukachuka pambela. Pane anointi ni yanga. Kwese kwa uri upisa raunde. Shinonzi warume wakarupa fat. Wakatanga kututa. Chawakatanga kutika kukucha. Nova wakuta. Nova watanga kututa shawa. Nova wapeta. Still shawa shichiriposha kawanda. If you ever received more than enough anointing, I have come with it. Raise your hands. More than enough kind
kind of anointing. More than enough kind of anointing. Everything that they desire. Akakudzwa kuti kuita zvese ndezva Satan. Ndiwe Satan wacho. David anoti, I was young, now I'm old. Never seen the righteous one being forsaken, neither their children begging for bread. Ndita vito, shuro tachiranga mapanika pana. Anakupema, vana vakava nakukumbira chingo. Iwe uri kukumbira uri mwana waMwari. It's an abomination. Sumidza maoko. More than enough kind of anointing. It must come upon you. It must rest upon you. I want to release it. Kuropa fatwa nemota one. It's not more than enough. Ministry, no, I take a share in your guys. Never look down upon yourself thinking that you are a woman. Nirimukazi, you're born in 16 branches. Nirimukazi, good. Nirimukazi, TOV, it's 92 cities in Zimbabwe and 22 nations all over the whole world. Peter, you know one, it's an abomination. You need a more than enough kind of anointing. Andino Kara, my neighbor Angu Varungu. My neighbor Angu Vese Varungu. Wakazo deta umwe mwana wangu wante. Wakati. Oh, these cars. Do you sell cars? She goes, no, we don't say. She goes, why? Oh, these cars. She goes, Banu Manani Manani Motukari. In a manonga got another with a motor form one. So it's a mogul. Wakuasha, I don't know what you want to go and find out on a mat. Avanga Simba. Because of Novana, she was not Pindamu Mushan and Gambo to Omari. Koma kandinzwani. Vanhu vaMwari. Koma fukidza dumbu. More than enough kind of anointing. Pana ari kuidere. Ndauda kutopedza. Ini ndoda kudeclare wakasumudza. Mwari ndinokutendai. Right now kunyange vari kuoverflow. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I declare. Exceedingly abundant above all that we may ask nor imagine according to the power that is at work within us. This is what your word says. More than enough. Gavatore right now. Gavatore right now. Gavatore right now. Varugofa flow. Take it. More than enough. In the name of Jesus. Aupuwe muru mechet. Kanari ongofa mbira pano. Solomon anokumbira wisdom. Varugoti ndoku panesha usuna kukumbira. Anokuda mupraya mufishen. Atakura upfumi wakanga asuna kukumbira. I declare that kind of anointing in the name of Jesus. Prophetess vachuya ndoda kuregedzera nyasha chinonzi nebhaibhe vanoti semune ndaenda kuparidza yanga ine subtitle yekuti the day of good news. Ndo yanga iri semune yangu yanaida kuparidza the day of good news. Vanozoti vatanga kutaurirana ndobva vati, we cannot keep this good news to ourselves. Tinenge taita utsinye. Ukoona Mwari akupa upfumi wekuti unoti andigone kupfuma ndiri ndega. Regai ndinotsvaga vedzinza rekwangu. Kunzwa kuti waita utsinye kana usina kupatete vako motokari.
ugonzwa kuti waita utsinye kana usina kutengera tezvaro wako imba ugonzwa kuti waita utsinye kana neighbor wako asiri kudrive ose ari kudrive vanoti this is the day of good news ngatidzokerei muguta tinosheya good news it as you are going back home you are carrying good news with you it's a day of your good news zvinonzi vachidzokera kuguta vanosvika ndokuudza machinda amambo tindai munotisvitsira kuna mambo kuti kunzoko kwaita jagwe chichi vataza vanhu vacho asi raidonha tsoka svikanzi ndiikwena imi munofunga kuti mwari vaigona kuvaitira mirira kuyekuva pachingo vasina kudzosera ruoko unogopuwa mota sei usina gumbu zvinoti mwari akatanga kudzosera zvakanga zvisipo vakasara vosvika kwaive negood news zvakanga zvisipo zvadzokera machinda amambo achivatarisa anoti havasiwo varume vemaperembudzi unozi a rimwe zuva ndakasvika kumusha kwedu kwafiwa navamwe mbuya ndasvika zvikanzi nangari yemusi toda kumhoresa kona rebo vasvika indiri kutochiuka kuti da kumhoresa mborebo tikati kuna pastor b pano pana ona rebo zvikanzi handisati ndamuona zvikanzi ona rebo profeti yesu matimbira atekake ikatizvi unozi wati wamboropafadzwa zvokuti newe unoshamisika nekuropafadzwa community yese ichimhoreswa ona rebo makadiona ini aikazvi ngatoa ona rebo ona rebo makadii ona rebo yamari community yese ndakutopuwawo kwakagarava vanhu vakuru machifi kumberi kuya kuya aikazvi ndatoona ndatiokuda mbuya vangu vamwe nhumva vazouya vakati ndiongo uchinzi onarebo vachisvika kunochinda amambo kuti kunzo kwaita good news vakashamiswa chakatanga kuvashamisa ndechekuti havasiriwo varume here vemaperembudzi zvikanzi ndiwo zvikanzi asi havasisina maperembudzi kune vachashamiswa newe uri kundinzwa here ndati kune vachashamiswa newe zvinonzi nhombo vaenda kunoudza mambo zvikanzi mambo akadhauta akati ayo ndoda kuti ndizvionere vamwe mukoma wangu vakadhiraivha kubva kwavaigara kuda kuyauzozvionera pagomo vakati pamwe mapikicha anoita sei anonyeya regai ndidhiraivhe ndinoita sei ndinozvionera vakapedza gomo rese vachingoshamisika mambo akati ndoda kuzvionera nomba ati varume torai mabhiza muende zvinonzi varume ndokutora mabhiza ndokutanga kuteedza this is my last declaration vachiteedza bhaibheri rinoti rodhi yese yakatiza nemaasiriensi yange yakadonhedzwa zvinhu sumuka sumuka this is my last declaration sumuka hako sumuka sumuka this is my last declaration ndakamboparidza theme yandakati the enemy's destiny is nakedness the enemy's destiny is nakedness zvinonzi rodhi yese vaifamba vachinonga zvakanga zvadonhedzwa nemaasiriya zvinoratidza kuti maasiriyanzi akamboedza kutiza nezvimwe murikundinzwa but rwendo rwacho mutsindo hauna kuregedza noise haina kuregedza ainzwa kunge sevava mugodzi kana iri tv oregedza tikuda kurova prayer 2 minutes uchinonga zvese zvadonhedzwa akamboda kutiza nelamborghini nobva anzwa mutsindo uri kuwedzera nobva karange rover kadonhedzwa kuti pa ndobva anzwa mutsindo uri kuregedzwa ndobva anzwa kamuchato pa ndobva mutsindo wawedzera katuda kwastory house vakamboda kutiza nazvo bati noise yajehovha hapana ari kubuda nemunana wako ngauregedzwe ngavadonhedze hapana anobuda nemari yako hapana anobuda nebasa rako
kavadone zvechangu chese kune ma Range Rover achadona kune ma Lamborghini achadona kune ma Prado achadona ma Land Cruiser achadona kune ma GT6 achadona ipo pana apa ndosinjara chese kune dzingwa dzichadona kune minana ichadona vanga vachida kutiza neziso rako vari kuridonetsa kana usingaona uchatanga kuona vanga vachida kutiza nechibereko chako vari kuchidonetsa uchibuda muno uri kudaita mwana chinonzi vakadonetsa chope kusvika vasvika parwizi vachinonga vasvika parwizi imi muri kufunga kuti mwari akavhurira maasiri enze rwizi kuti anopenga muri kuti mwari vanopenga zvekuvhurira maasiri enze rwizi zvinoti vachisvika parwizi rwizi rwakavapedzera vakaona rwizi rwakavamirira vadikana hama everything that the devil has taken away from you today in the name of Jesus I'm here to declare uri kuchidzorerwa nezita rajesu chiri kudzoka nezita rajesu whatever changa kukombera paguta akutorera right now ndaona madimoni achimhanya achisiya ndaona mweya china achimhanya achisiya ndaona wakaipa achimhanya achisiya chako kunonga uchidzorera panga pakadonhedzwa mari nonga uchidzorera panga pakadonhedzwa kampani nonga uchidzorera the enemy's destiny is nakedness I want you to raise your hands we want to pray oh Lord my restoration I am picking my blessing right now. Are you ready to pray? I want you to begin to pray wherever you are right now. In the name of our Lord Jesus, begin to pray. Paruna matanonga, chesa chadonetswa, paruna matanonga, chesa chadonetswa, paruna matanonga, chesa chadonetswa, paruna matanonga, kora vashotama, kora vashitama, kora vashoketa, kora vakataria, kora vakata. Kore makatari riba shotari ate riba katara rabo come on take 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 tora come on take in the name of Jesus come on take in the name of Jesus yaraba shotama in the name of Jesus raise your hands Father God we thank you in the name of Jesus taramba kugara panzvimbo imwe chete taramba kugara pamunhambwa mwari munhanga mwari muloja mwari muhosha mwari taramba kugara in the name of Jesus muma devotions mwari muma divorce taramba kugara mwari mune zvakasorwa muma rejections taramba kugara mubareness mwari we are rising, we are marching forward in the name of Jesus. We thank you, we honor you for this conference. Vanga vasina mari, vakunoita mari, nezita rajesh. Vanga vasina mabusiness, vakunoita mabusiness, nezita rajesh. Vanga vasina mabasa, vakunoana mabasa, nezita rajesh. I release that grace. I thank you, Father, I honor you. Today and tomorrow, we declare the same anointing could never overflow. Overflow, raise your hands. Our God is visiting you. God is blessing you. In the name of Jesus, whatever you are raising, the hand of God is moving. He is a faithful God. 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 Miracles are coming on your way. In the mighty name of Jesus, I pray, I honor you. In Jesus' mighty name, amen.